Haiwani zitarangu ndihandire, tipinde muzundi changade, kundi kodamisa pasunge chinde, kundi sengetsa mutoro uzerengwe, kundi pamufuhira wechikungode, kundi tandira kure heya he, katondo, kundi feya fe, dongo shevezera kutai tondike, tondike, atondike, atondike. Andy Muridzo anonzi kudza Andrew Mwenya. I was I'm half Shona, half Ndebele, half Zambian. Because my father is from Zambia, my mother is but my father is from Zambia, lived in Bulawayo, and my mother is Shona, lives in Harare. So I'm half Shona, half Ndebele, half Zambian. And the music ku culture yedu is I'm from culture ku Zambia. Tunonzima Lubale. The Lubale culture, the Lubale tribe is known for arts. Saka it's in the bloodline, music is in the bloodline. Tichitozvaro unotozototi somebody from Lubale tribe uchitozvaro unotozototi ndofanira kunge ndine ka feel ke art. That's how we are. Mure Zimbabwe makadini bistarango ndinonzi Andy Muridzo baba keketso kana kuti derira vanhu vazhinji vanonditi derira. Sezvamunoziva takaburitsa ngari jambe. Ngari jambe yakatambirwa nevanhu ende katererwa zvisingaiti. Iko zvinozvi takabuditsirai tichambotenderera. Saka tichambotenderera ndo album rebinyowani. Ende this album ratanga kutambirwa nevanhu again ende rine genres akasiyana-siyana. Ndakanyatsoita kuti vanhu vese vekubhorodhero, vekubudiriro, vekumbare vakwanise kuita se riterereke, ndisangorambe riri one-sided. And the main theme yedu patichambotenderera is we're going places. Because mukatarisa last year, taingoita music yedu, irungozwikwa muno, chiperera muno, chita sei. Saka this time, we want to take our music regional. Tevopa regional, tozoenda international. That's why album rangu rine genres akasiyana siyana ekuti munhu wese from all over the world anokwanisa kuti asi kuteerera. Saka this album rinowanika pa Diamond Studios. Iri kuna fourth uko ndokune Diamond Studios kana pa Copacabana pa mota dzavo dze Diamond Studios or even kana muchida kunzwa more about kuti maCDs ari kuwanika papi, you can call 0772 957 317. Munonyatso anonzi gift petro anokuudzai all about the album. Saka ndirikungoti kumunhu wese ngatitembe kuti pamachetiyanaja. Kushanda najapraiser andikati chan tisingamboshandi tese, we're working together. But inini I was doing my thing and he was doing his things. But kuna japraiser ndokwa ndakabva ende ndokwa ndakakurira kuti ndizotanga kuita chii music and we're brothers. Saka kuti tisozita song yekuti ema taida kunyatso isong yekuti taida kunyatsoradza vanhu zvatiri kuita gore rino kwatiri kuenda nemusic and tiri pachiono chimwe chete. That's why takazoita John Hands pakuzoforma the thing inonzi military touch, the movement inonzi military touch. Saka we've been working together ever since the day start. But inyangoti nini, I've been growing from this side and he had grown from the other side. So it's quite a good thing kuti kushanda tese and we'll keep on working together. Joining the military touch quite did it an advantage because normally munhu unoita wakata sana na sewikineo kuti vazoite big izvizvi kuti vazove level wakadai havana kuchuzirwa life nomumwe munhu. Life yaunoda kurarama you choose it for yourself and haumbofi wakadzidza life yekuti handikwanise kufamba nemasteps akafambwa nemudhara tuku. But I can learn from my steps that I found when I'm there too, but I didn't find my steps. So whatever I think musically, it's a move because I do my moves. Life is going to be
And everybody was saying no, and people were joining the military church, and the likes, and ja, that would take advantage and the likes. But that's not it. Ja, asibenzi. You just unga create something, jengoti chizodoni. Do you get it? Like the military touch thing, it's not a destruction thing. It's actually a constructive thing. Because through that would build an empire. Tukudati Zimbabwe, no, ipanotanga kufungwa music, patanga kufungwa military touch. And we're taking music so far. So whatever people are saying, people will just talk. But it's just we're moving on with the game. For these and other stories, visit our website, www.263chat.com. Follow us on Twitter, @263chat. And like our Facebook page, 263chat.